Chiramba chikunyengeterai sokudziswa kwatakaitwa kuvadzosi nababa vamwasha
indio constituents yenu your excellency inopiwa ichibva kudenga kuna mwari ichaku hoterai isusu vapostori vaAfrica kuti baba wedu vakati ini ndiri ZANU yosigira ZANU vabale kana vaemera excellency yasvika vaita kuti vanhu vatendi vese vese muri pano mari excellency adini asvika ida kunovhota ndovhotera chii ZANU kuti muvhotera chii ZANU ehe ndio musangano wedu kusvika nhasi zviri pasi pemwoyo yedu iyi ndiyo constituency yenyu excellency inopiwa ichibva kudenga kuna mwari ichakuvhoterai muna 2023 kuzadzisa mashoko enyu shumba anoti the voice of many is the voice of God. Tinokuvimbisai your excellency vhoti yedu kwamuri nekuna vose vachamirira revolutionary party yedu nezanu pf. Tinogamuchira mashoko nemabasa enyu your excellency ebudiriro vision 2030 uye tiri kuzviona kwese kwese mabasa akanaka ebudiriro